Haleluya. Amen. Mukauya nedzimwe njere dzezvamakambodzidza hazvienderani nezviri kudiwa nezwi remudzimu unoyera. Iri izwi ndo raitaura kuti ichi chinamato, ichi chitendero, ichi sangano iri richivakwa rakatanga riri rimwe chete, akazoita maviri, akaita matatu, akazoita manomwe, umamwe akazobva kupi. Kurava kuti kune nhau dzinotondidzidziswe vari kunamata vakapfeka nguo chena. Ruva rokwamuri. Haleluya. Ndinotenda baba vakaparidza nezuro vachitaura nhau yekukinya. Vamwe vangatoiramba vachiti aiwa taura zvepane vanji nokuti ndo pakatangira tsoro. Asi kune zvakaitwa neizwi iri mukati menyika yeKenya. Mukaenda kune vari kuchishanu vanotaura kuti baba vaJohani vari pabhasikoro vachienda kumusha weNotoni vakarohwa nemheni. Vaiva navo vakatofunga kuti imheni yekunaya kwemvura, asi yange iri mheni yekuuya kwezwi remudzimu unoyera. Vatungamiriri vaenda mukati memusha wenyika yeKenya gore ra2016 vari mutembere. Imi muchiramba kuti hatina matiri mutembere, asi baba Johane vamunotevera vakatosiya vaunganidza vanonamata vari mutembere. Mheni iyeyo yakarova zvekare, vakaziva kuti baba vedu vadzoka. Gabhurona Penya, Gabhurona Mudzimu unoyera, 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 Gabhurona Penya, Penya, Gabhurona Mudzimu unoyera, Gabhurona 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 Penya. Tiri kutenda baba vari kuimba zvakanaka. Saka tiri kuti chete ichi chinamato zvakavakwa neizwi richiuya pamusoro penyika zvinotoda kusonanidzwa, zvinotoda kubatanidzwa kuti mugoona kuti tiri kubva kupi, tiri kuenda kupi. Zvakanamatwa makore matatu mumacheke zvinoda kubatanidzwa kuti vagoona kuti takabuda nei pakunamata kwatakaita makore matatu tichipinda mumacheke. Zvatakauya mukati memusha uno gore ra2024 2025 tikajamba mwaka waEpril tikandoitira kune imwe dunhu. Zvii zvakavakwa, zvatakaenda kuheadlands
vanobatwa nemweya vachitaura kuti ndaona bhuku redombo rakanyorwa kunzi nhaka. Makazondorapanurirwa here kuti zvairevei? Kuseri kwaizvezvo tichinamata izwi remudzimu unoyera rikati ndaratidzwa bhuku rakakazhiwa nedegwe remhuka, rikatoimba kuti ko bhaibheri rakanyorwa nani? Makazorapanurirwa here kuti zvakarevei? Zvamakaratidzwa tinoona muchinamata kumacheke zvikanzi yanga ine varume vanomwe semasangano manomwe akatenderwa vanhu vatema kuti vanamate. Ine zvayanga yauya nazvo kuvanhu vatema, makazoziva here kuti yakauya nei? Ruvaro kwamuri. Haleluya. Izwi remudzimu unoyera zvarakati iyi tinoona zvayauya, ino zvayandouya ikagadzika kuseri kwatainamata. Varume vaya zvavakaenda pamusoro pegomo vatadza kuwirirana kubasa remudzimu unoyera, mumwe akatora mbiya yakaikanda mudenga ikaenda, nanhasi haina kudzoka. Makazoziva here kuti zvairevei? Ko imi zvamakanamata zvikanzi mbiya yedombo yaburuka, makaziva here kuti yairevei? Ruvaro kwamuri. Haleluya. Iri zambara makamboriveserwa kumacheke, makazvitsvaga here kuti zvairevei? Ko nhasi zvamariveserwa rakafanana neirero, maziva here kuti zviri kurevei zvekare? Ruvaro kwamuri. Haleluya. Iri izwi raitaura marimwe zuro kuti vanhu vatema imi munondipisa tsitsi. Munonzwa vachitaura kuti haiwa ndakasiya zvenyika ndaakunamata. Munonzwa vachitaura kuti ndakabva munyika ndichienda kumasowe. Asi kana mudzimu unoyera wakatitarisa, unongo uchingoona tiri nyika yacho, nokuti tinenge tisina kusiya mabasa anoverengwa kuti iyi nyika. Ruvaro kwamuri. Haleluya. Saka izwi raitaura chete kuti kana vanhu vachinge vaungana vanokodzera kutomboparidzwa kuti vaone chavanodzokera vakabata. Vanofanira kurangaridzwa zvakataura izwi, zvimwe zvacho zvivajekere kuti ko zvakaitwa zvairevei. Ruvaro kwamuri. Haleluya. Saka izwi iri raitaura kuti muna baba Johane ndo mune nzira yekuenda kudenga kwevanhu vatema. Nhau yose yatakagarira pano ndeyekuti mweya womunhu mutema uwane nhaka uende kuzororo. Hanzi imi maitaura kuti kana munhu achinge afa anoenda kuzororo, asi izwi rakauya richiti ini ndauya kuzokugadzai nhaka. Imi maenda kunzvimbo yezororo ndochokwadi, asi kuna paradhiso rakagadzirirwa munhu mutema, kuna mambo Josifero ane makiyo kuvhurira, anenge aine ropa rakafembedzwa nehondo yehwai. Kune musha wemati mucha wakagadzirirwa vanhu vatema, wamunonzi muparidzwe imi kuti kunoendwa sei. Kudenga kuriko zvekare kunoendwa, asi kunoendwa seiko? Kutakura mitemo here? Kurara pazambara here? Kuuya kumisangano here? Chinoendesa kudenga chiko? Ruvaro kwamuri. Amen.
zvaraitaura kuti uyu Mwari wemadzitateguru edu, Mwari akatuma vatumwa pasi pezuva, ane mazita makumi mapfumbamwe nemapfumbamwe amunoti 99. Makazoajekeserwa here kuti mazita acho ndeapi? Asi izwi rakati rimwe racho ndi Hossana. Saka pamunoshaura Hossana, saka iri izwi raitaura kuti kuimba kwaimbwa nababa Johane, tenzi vevanhu vatema, kwaiva kuimba kweHossana. Izvi zvimwe zvizhinji zvamaakuimba nhasi, izwi rakatoti masongo amuri kuimba. Izwi rakabvunza rikati, imi ndimi munoimba muchiti Abhurahama wakabvunza kuna baba kuti seiko ndudzi yemutema isina nhaka. Abhurahama aigobvunza kuti ndudzi yemutema haina nhaka seiko, iye atoriwo munhu mutema. Taakurawo kuti vhesi iroro tinoricheka hariko. Izwi rakambotifunda marimwe zuro rikati, munoimba imi muchiti makore manganiko Gabhurona uripo, vanhu vachiita zvavari kuita. Vaiva vanhu vaitomoka, vaitotsinira mutumbi kuti kana iwe uri Gabhuriere seiko izvi zvichiitika. Hakusi kuimba kwekudenga ukoko. Ruvaro kwamuri. Ndambotaura ndikati izwi rakauya richichema richiti zvandaona nhasi zvanipisa tsitsi. Ndaona vatema vachiparara nyama, vachiparara zvekare nemweya yavo, asi vakaipfeka nguo chena. Izwi iri rakatombobvunza marimwe zuro rikati, raakukwana 100 remakore baba Johane vatumwa pamusoro penyika, seiko pasina mumwe chete ari kudzoka achiti ndatumwa? Zvamakandiviga netsika yechipostori, ndakaenda kudenga ndikawana vagere. Nhasi ndatumwa netsamba, ndini Razaro mwana wamagineti, ndakanamata marashanu. Ndauya kuzokuzivisai kuti uru rwendo ruriko, denga ririko kunoendwa. Nhasi muri kutaura vana Pita Pauro vakanamata Mbiri yegungwa. Ko asaizi munhu mutema vari kupiko? Ko arazaro mwana wamagineti vari kupi? Ivo vakavigwa netsika yechipostori. Ndo rudzi here rwakanzi ruzovakwa pamusoro penyika? Mandamatira amuri kuita ndizvo here zvakauya nevatumwa? Ndimi makataura mukati zvakataurwa namutumwa ndiko kunamata. Zvinganiko zvamugere pazviri? Zvinganiko zvamuri kuchengeta? Simabhi Ndoyenda,
Kwandakatumwa. Simabhi Ndoyenda, Simabhi Ndoyenda, Simabhi Ndoyenda, Kwandakatumwa. Simabhi Ndoyenda, Simabhi Ndoyenda, Simabhi Ndoyenda, Kwandakatumwa. Simabhi Ndoyenda, Simabhi Ndoyenda, Simabhi Ndoyenda, Kwandakatumwa. Simabhi Ndoyenda, Simabhi Ndoyenda, Simabhi Ndoyenda, Kwandakatumwa. Simabhi Ndoyenda, Simabhi Ndoyenda, Simabhi Ndoyenda, Kwandakatumwa. Kuvarokwa muri. Haleluya. Saka ndisingatori mwaka ndichitsina zvaitaurwa nababa vakaparidza nhau yekukinya nezuro. Taenda kumasvingo kuGreat Zimbabwe gore ra2016. Izwi remudzimu unoyera raiti manga muina njere shanu asi ndakukupai yechitanhatu. Iri basa ratiri kutevera iri idi katatu kana musina njere yechitanhatu richakunetsai kunzwisisa, richakunetsai kuritakura. Rinotoda njere yechitanhatu kuti muone kuti ini ndinopinda pati apa ndinopinda here kana kuti handikodzeri. Chikaitwa gongonyera pasina njere yechitanhatu utsanana hwebasa hunotadza kusvika. Asi wanga uri muteuro wanga waenda kundoutirwa nevakuru vedu mukati menyika yeKenya. Zvino vamwe vanenge vachiti aiwa usataura zveKenya, taura zvepane vanji, taura zvemurehwa negomo demboshava. Matunhu atinonzwa kuti akatandarira izwi ndiro izwi rakambotaura marimwe zuva. Ndiro izwi rimwe chete irero rakatadzisira kutovaka nokutandara ndevana vari kuSaturday vamunototaura kuti vakarasika. Asi izwi racho raitobvunza kuti ndianiko mwana anoziva zvino zvababa vake, akagara nababa makore 2 naakagara nababa 10 emakore. Kune mwana anotoziva kuti kana baba vangu vachienda kumuchato vanopfeka sutu iyi, kana vakuenda kurufu vanopfeka zvakadai, kana vakuenda kundonamata kumabiko vanopfeka iyi sutu. Ndianiko mwana anoziva izvezvo, akagara nababa makore 2 naakagara nababa 10 emakore. Amen. Haleluya.